yes, right. Munyaya yedu yanhasi unoyu muno mustudio ndine mwanakomana avo vanotera zvirongwa zvedu hamenoti kubva rini narini ndofunga for the past 20 years. Mwana uyu munomuziva, takambonzwa nhoroondo yake, vamwe venyu vakawanda tikambobatsirana naye munyaya yeupenyu hwake, upenyu hwairwadza, zvinhu zvakaoma. Mukomana anonzi Tapiwa. Wakadii hako Tapiwa? Akasimberandi. Ndiri right hangu, uri sei upenyu? Upenyu uri nani zvawo. Anditika? Right. Vachaziva mwana uyu ndakatanga kumuona ane 8 years. Gore randamuona, that was long back. Iko zvino Tapiwa ane 23 years, but takatanga kumuona ane 8 years. Afamba netsoka kubva kudziva rasekwa at that age. Tiri panhepfenyuro achiuya kuzosheyawo nhoroondo yake dambudziko raangasangana naro muupenyu. Ndofunga Tapiwa kana ungatitaurawo just briefly kubva zuva ratatanga kuonana kusvika muzuva ranhasi unoyu. Pawakatanga ukauya kuzondiona, chii chaiitika, chii chakazoitika mulife yako. Just take your time to explain everything. Tiri kuitira vasina mbogara vambonzwa nhoroondo yake. Tiri kuona vamwe vatoti ndamuziva. Yes, mufunge ndinaye munomu, right? Tinotenda handi. Chakaitika ndichikudaiso nguva yamukutaurayo ndine 18 years. Ndaigaro nevabereki vangu vose baba. Une 8 and? Ndaigara nevabereki vangu vose baba naamai. Panguva iyoyo chakatanga kuitika ndechekuti amai vakatanga kurwara. Vakatanga kurwara avho vanoti vatsvage kuti chikunyatsoita kuti varware chii. Vakabva vaendo kuchipatara nababa. Saka kuchipatara nababa vakasvika bva vatanga bva vanotestwawo. Vakatestwa amai ndo vakaonekwa nechirwere. Vari positive, vari HIV positive. Chokwadi. Baba vaonekwa vari right. Vaonekwa right papo ndisingazoziva wangu kunetsana kwavo kwavaizoitawo vari tu kuti zvakazonosvikawo papi. Aiwa wakura manje. Baba vakabva vanetsa handiti. Vakati sei? Vakati sei imi mazoonekwa mune chirwere. Mune chirwere ini ndisina. Bovanetsana. Munguva iyoyo mama vakarwara zvechokwadi. Kwandaigara kudzara seko ndaona sangana navamwe baba vandikasangana navo. Dambudziko rangu airiziva. Vandigaro neni pasi vanditi dambudziko rako iri mwanangu. So nokwanisa kunonoona attitude. Asi attitude that time you were 8 years. Ndiri 8 years. Chokwadi. Vanditi vanowanika pakati nenguva dzakati. Nini kuti ndiende newo handese handikwanisi. Asi ndokwanisa kukupa madirections ekuti uende papo. Unofamba sei? Chokwadi anti ndakauya. Ndofunga ndikatanga kufamba na 1 dzeusiku. Kubva kudziva raseko. Une 8 years. Ndine 8 years. Unosangana nembavha murodi? Kana ndina chandakasangana. Ko vanhu? Vanhu ndofungawo murodhi mukufambo wegawo nguva dzakadaro ndofunga vanhu vanenge vachitiwo pamwe street kid chichingamea handiziva wangu kuti vaizvitoro sei. At 8. Handina kana munhu andakasangana nemurodhi akataura neni kana akandivhiringidza. Alright. Ndopandakasviko ndakabatawo nguva dzenyu dzandaifanira ndonge ndichisvika. I think kana ndisiri kukanganisa ndakatosvika musati masvika. Same. I remember. Ndabva ndataura nemi ndandakudzewo dambudziko rangu. Taenda panhepfenyuro. Taenda panhepfenyuro. Vateereri vakabatsira. Vakabatsira. Mama wabva wamboita zviri nani. Apa baba vavasisipo? Baba wangu vakabva vatapa? Baba wakabva waenda. Vakaoneke? Havana kumbooneka. Vakangorongedza vakaenda? Kana vakaoneka pamwe vakaoneka mama. Alright. Isusu hatina chatikazivawo seva. Ndo baba patikangonza kuti mama bosi baba vaita zvekuenda kuSouth Africa vachinonohodha. Saka pamawiki ekutanga vakaenda mama vafunza kuti vaita sei? Vaenda kunohodha. Asi vakatoona nguva iri kureba munhu haana kuuya. Pakugara mama vabva vamboita zviri nani. I think ndani 12 years. Pakadzoka kurwara kwekwe. Panguva yese hatinoziva kuti mama wangu ane cancer. Alright. Mama wangu ane cancer ngari pakati pemakumbo. Alright. Uronda ravava naro rakazoita cancerous. Panguva iyoyo inini vangu vasinganditauririwo chokwadi. Maybe wene ndiri mwana womukomana. Vaingondiudza kuti ndine mhoko dzandinadzo apa.
mune mhoko dzamunadzi ndopatikabva tendo kuna nachiremba unoona ubva wanovaudza kuti iyi kenzi. Yeah, I remember still. And then ndakabva ndadzoka futi kwamuri ndakutaurira anti ndikati anti ndo mamiriro akaita zvinhu pai pataiti mama kurwara taifunza chirwere chisiricho asi ichi ndo chirwere chiri pana mama ichi. Yeah, I remember pawakadzoka varwara zvakanyanyisa vari kuchipatara ndichikubvunza kuti saka zvichafamba sei ukati ndakatofanira kutora police in case kana pane zvaitika. And I remember that time you were only 12 years. All right. Mva zvadini? Panguva yavarwara saka ndinowanin'ina wangu andakasira. All right, vakabva varwara vakashayika. Kushaya. Ndikati pavakarwara paya vakabva vashayika nditi mama. And then ndofunga vanhu vakapedzisira kunzwa patakauya tichizotaura kuti mai vaTapiwa vashayika kubva taisawo zvekare maoko pamwe chete mama kubva vaenda vakanovigwa. And I remember that time pana gogo vaimbokubatsira patakavabvunza tichiti saka zvichanzii kuchibva kwanzi iwewe ndiwe waifanira kudecide at 12 years and you had to make a decision yekuti mama ngatiende tinovaviga kumbudzi. Ko hama mama wangu asina hama here? Mama hama yavo yandaiziva yanga iri 1 wanga vari siso wavo asi siso wacho wakashaya previously mama washaya. Mama vasati vashaya the previous endo pakashaya mama. Ko vamwe veukama vamama? Vamwe veukama wamama ndina wandikambobvira ndaona mama vaiti vakabva kuMozambique. Vainzi vanobva kuMozambique. Vabereki vavo ndovabva kuMozambique. Ivo mbama wanu vakabereka vari 2 nasiso wavo ivavo. All right, okay. Saka dzimwe hama ndina kuhama kwababa takaenda pakarwara mama pechi2 pacho pavakaita serious papo baba vaenda takanosviko kuhama dzedu kumusha mama wakataurawo nawo matauro akati asi panguva iyo takazongonzwa vanhu vakunetsana mumba isitantiri panzi muchiri vana vadiki tanchiri vanhu vadiki takazongonzwa vanhu vakuti asi vakunetsana vari mumba vana Tete nevamwe hama dzanziri papo vachiteedza kuti imimi ndimi makapanza dzedu chirwere sihanza dzedu yakawanikwa iri right imimi makawanikwa mune chirwere. Then natomborara kana kuenda sei pamba ipapo zuva rachiro tikabva tabuda tatadzoka kumba. Yeah, okay. Saka after mama vashayika chii chakazoitika wakazodi? Mama vashayika ndakamboshingirira kugara nevanin'ina vangu. I remember ndichikutapiwa tobatsira here pavana todini tokati aiwa vana vamai vangu ndochengeta ndeka. And by then you were 12, 13. Zvadaro zvakazosvika pakundiomerawo zvichokwadi kuti ndigare nevana. Ndopandakakufonera ndakakuudzai kuti anti nditsikana nokuramba ndichita sei ndichichengeta vana vakugara vari murodhi zvokudya zvakunetsa vachifamba vachikumbira basi tinini kuchikoro futi panguva iyoyo ndanchiri kuenda kuchikoro saka ndirambe chidaiso ndigara nevana chidaiso zvaipesana. Ndopandakakutaurira mama taura nemama ti vana vakwanise kuendawo kuhome yavanonochengetwa. Okay, pana gogo vatakazokumbira gogo Jabangwe ndo vakakwanisa kutambira vana takaenda tikanorondedzera nyaya kubva vakwanisa kutambira vana vari 3 anditika. Right, iwo ukambosara? Ini ndakambosara pane uchingwavha ni imwe shamwari yamama wangu yandaigara nayo ndo yaindibatsira ndichimbokwafa. Asi zvinhu zvakazononooma end of 2019 muna December zvinhu ndo pazvikandiomerawo ndakabva ndati harika ndimboenda kune vanin'ina vangu iko kuri kuchengetwa vanin'ina vangu ndo makore eCovid ndo parova Covid. Right. Apa paungori kushamwari yamama wako waite waishanda waenda kuchikoro zvaifamba sei? Shamwari yamama wangu yaindiendesa kuchikoro. All right. Ndakaenda kuchikoro handina kuzokwanisa kusvika form 4 panguva iyoyo. Ndandoenda kuchikoro ndidizeti ndakabva ndagumira chikoro mudziri then tikabva tatanga kungotendererawo mulocation uchingotsvagawo kuti ndorarama sei asi zvinhu zvakazonyatsosvika pakusvika pakuoma chaiko zvoti rendi pampasisina kana chekudya pampasisina ndikabva ndati rega ndimboenda kune vanin'ina vangu.
ndo pandakaenda kune vaningi navamwe ndasvika ndataurirawo gogo nyaya mamira zvangu zvakaita ipapo gogo ubva wandigamuchira makore angu inini anga kusaita kuti ndigare pahome because angawandisa asi gogo wakatozviona kuti nyangwe ndakaramba inini kuti makore ako achaite panapa hapana kukuenda ini ndatoita kutsinyekara right ndakabva ndagara ndagara gogo bva zvaona kuti muna ana chikoro anopedza chikoro ungoramba akagara bva wandibvunza toita sei kuda kudzokera chikoro ndakava ndaenda ndikati chokwadi gogo ndakadzokera chikoro ndakadzokera form 3 ndakatangira form 3 kusvika form 4 ndiri pachikoro chakazoitika kuti pachikoro form 4 last year ndipo waita form 4 handina kuzokwanisa kunyora form 4 I remember ni chakanetsa inyaya yeID wakati haukwanise kunyora exam usina ID chikoro chacho waigona chikoro ndaigona singaiti handi ndakakutaura kuti nanditori head boy pachikoro chandaidzidza secondary right paID chii chaidiwa paID patakatanga kuenda vakatanzi pakudiwa waienda nagogo anditi I remember makamboda kutanga kufambira nyaya dzinagogo takatanga tafambira nyaya dzitaenda kusocial welfare kwatakaenda bva titi ende munopiwa birth record tataenda kuharare hospital tichida birth record ichida birth record kuharare hospital akabva ati hatikwanise kuti tikupei birth record pasina tsamba inenge yabva kwaregistrar kuti tikupei birth record takabva taenda kwaregistrar tasvika tatamutaurira pamarket square patasvika ndatamutaurira nyaya yedu ndinagogo obva wanditi tikuda munhu anonyatsoziva stori yako chaiye munhu anonyatsoziva stori yako kubva payakatangira svika izvezvi ndopawakauya ukanitsvaka ndakakufonera yandi ndakakutaurirai mva ndauya mabva mauya tabva taenda tese tikaenda tikanotaura nhoroondo yako kubva pandakakuziva right chii chakazoitika after that tataura nhoroondo wabva watanga kutsvaga inini burial order ramama dandisisina iyo that's a story for another day pane akatora burial order yakati haasi kukupa right chokwadi obva wanditi enda kumbudzi unotora grave number paguva ramai vako paguva ramamwangu ndakaenda wanga uchiri kuriziva pari guva ramai hana nchiri kuziva akubva patakavaviga paya ndaimbowashanyira zvangu ndindega wasikana waimbopota uchiendeko ndaimboenda kunodi ngosvikawo ngoona ndikumbotaurawo navo it's okay Tapiwa right tatora grave number enda ndadzokera naro kwaregistrar wasvika bva ndasa mapepers avo bva wamaona mapepers avo chakanetsa fundekuti wakabva wati hatikwanisi kukupa tsamba pasina imwe hama yamai vako asi takambotaura kanhoroondo paya kuti amai vava nemukoma 1 mukoma yakafa uchitoriwo mudiki right wakabva wati hatikwanise kukupa tsamba iyo kuti unopiwa birth record alright ndo patakabva tamirira ipapo kuchikoro ndakabva ndatadza kunyora I remember pandakauya ndichikuperekedza kumarket square ndofunga pasi papasara about 3 days kuti mutange kunyora maexams zvinhu zvakabva zvamirira ipapo ndopa zvakabva zvamirira wakabva waregera kuenda kuchikoro ndakabva ndaregera kuenda kuchikoro saka iko kwacho vakati zvinozodini wakataura here kuti hama yamai 1 yawaiziva akasvoshaya ndakavataurira zvese handi ndikati hama yamai yandaiziva panguva ino apa sisi ndiyo yega yandaiziva iyo saka zvabva zvapera zvakadaro zvabva zvapera zvakadaro exam fee yange yabhadharwa ndandatoipiwa mari sonzi iyi mari rekutobhadhara
handini ndanditori nayo. ya saka iko zvino zviri kudii zvakamira sei? Iko zvino zvandiri kubva pandakatadza kunyora ndakangoramba ndiriko kwagogo nevanin'ina apa vanin'ina vakura vamagrade chigore rini? matwins magrade 6 vese masame grade vari 3 vangopinda magrade 6 ava matwins akanonoka kuenda kuchikoro so vangopinda musame grade nemunin'ina wavo. Osaka vese vari 3 magrade 6 ivo navo hapana kana birth kana chi? Hapana. Saka ndo panaramba ndiri kwagogo ndaramba ndichigara kwagogo kupesera ndazozviona kuti akungoramba wakagara manje hazviiti munhu unofanira kungokurawo sezvo ndiri mukomana anofanira kuzvimirirawo netsoka dzake. wane makore? ndane 23 years. ya ndakabva ndataura nagogo ndikati gogo ndimbotsvaga zvekuita. Saka uri kuitei Tapiwa? pandakadzokerawo ndakabva ndasvika ndaona vamwe amai andi chipo changu nechipo chekuruka musoro. Kuruka bvudzi? Kuruka bvudzi. Yowe wakadzidziswa nani? ya mukukura mune vasikana vandaitambawo navo kwandakakurira kudzara seko saka vasikana vairuka sadzimwe nguva ndaiti vachiruka ka ndaigonongosvikawo uchibatsirawo yewo ndichiita so kupesera ndatozonyatsogona kuruka saka nawo pana ndakabva ndasvika ndichionawo basa musaluni ndisenzo musaluni izvezvi. Saka ndokwauri kushanda? ndoko ndiri kushanda. Uita basa rekuruka? Uita basa rekuruka ndi. Uri kugara pai? ya ndine rumu yandikuloji. Munei murumimo? mungone hembe nemablankets. Mablankets wakapiwa nagogo? ya ndakapiwa nagogo. Saka zvichazovei, zvichazoita sei, zvichazoguma nei? ndo patinosvitsa panapa musi wanhasi andi. ya saka navanin'ina vangu vandifunga kuti vanokwanisa futi kunyora. navo vorega kunyora sewe? ndikuti vanoti vakatoshaya birth certificate ava kuti kwanise kunyora. Wakaguma rini kunoshanya kugova ramama? apa pandakapedzisira ndo pandikaenda kunotora grave number. ya vedu weka paya patinombotaura kuti upenyu hwakaoma ndofunga munhu ukazonzwa norowo ndotsengedza kadai topaunonyatsoona kuti right apa ndopatinoti upenyu hwakaoma. Anzi mwana watiri kutaura nezvake aive ne8 years. Yes, we've known him Tapiwa kubva ane 8 years paakafamba netsoka kubva kudziva rasekwa achizoya kudepfenyuro achisvika zvekuma around 4 am achifamba netsoka achizotaurawo achizotsvaga rubatsiro amai vachiri vapenyu amai vakasvika pakushayika. So ndo dambudziko riripo. Mwana akatotadza kunyora. I remember last year takatambura kuti saka todini toonani toita sei dzire right. Hanzi zvoni tipewo seneme yamama vaTapiwa timubatsire kutsvaga but amai vacho even vachiri vapenyu. I remember ndichitaurawo navo ndichibvunza kuti naiko dzimwe hama dzenyu vakati muno handina kana hama takatobva kuMozambique nasisi vangu. Saka sisi vacho ndo vakazenge vaita sei vakazenge vashayika. This is such a touching story. Naivedwe vanhu vanoonawo nezvezvitupa inga mazuva anaya zviri kunzi vanhu vari kuda kuregister munongogona umongouya mwana obatsirikana sei toita sei. Ndosaka ndati tiite sei tiunzewo nyaya iyi pano. Hanzi zvoni nyaya iyi inogwadza. Kwamuri kutaura kwaregistrar takaenda ndofunga Tapiwa paakanzi uya nemunhu anoziva nhoroondo yake. I've known him kubva ane 8 years nhasi ane 23 years. Takaenda ndikanoexplaina everything. Saka ndo zvakazoitika akatostopa kuenda kuchikoro musi vamwe pavatakatanga kunyora. Saka ndopati kuti saka kana pakadai zvichazovepi right. Baba vakazombonzwika here?
Ndinobvira ndazombonzwa nezvawanda. kana kuti vapenyu kana kuti hapana akazombonzwa? Kana. Okay, asi vana vari sei vari kugona? I know I always go and see them kugara chivaona ende vakura zvisingaite. Chikoro vari kugona? Chikoro vari kugona. Vari kugona. Vari kugona. Right. Anzi hapana here option ye legal adoption kuti vana vawane mapepa, right? Tapiwa is now over 18 years, ane 23 years. Saka ndo kuzodaiga kutoona kutoti tatopererwa. And I remember takamboda kuti tizviite just before my exams asati atanga, tikambofamba chifunga kuti pamwe pane zvinobuda patiya hapana zvakabuda. Tikuda kunzwawo pfungwa dzenyu, tikuda kunzwawo vangabatsira. Saka iyo one room yauri kugara nekuruka kwauri kuita musoro, mari dzerenti dziri kubatana here naitapiwa? Zvakafanira izvo zvanti zvinhu zvasina kubalansa, zvirikubatana. Hazvi kubalansa? Hazvisi kubalansa. Saka alright, une magumbeze netumbatya kokudya unodye? Tunguwo kana ndiri kusaluni masikati aya. Mungotengeko masadza emadhora? Alright, kopa musi waunenge uri off? Musi wanenge ndiri off kana pasina kutombotsanyowa, asi kana zviripo. Alright. Iwewe chicha wanga uri kushuvira kuti zviite sei? Inini handichanda ndichishuvira hangu inini kuti ndakawana ID. Maybe nezvekusana kuita hangu inini ndobima munhu kuzvishandira ndi. Chinonetsa chero tika ID yacho kuti iwanikwe zviri kudiwa zvacho. Zviri kudiwa zvacho. Iyo birth record. Asi birth record tsambe kuti unopuwa birth record pari kudiwa munhu ane hama yaamai. Maona manje ndo pane nyaya. Alright, chiregai timbotora macalls evanhu vari kufona, zvichida pane vangatibatsirawo nepfungwa kana kuti ameno handisi kutomboziva kuti poitwa sei chaizvo chaizvo, because upenyu hwemwana hunotoparara kutoshaya basa. Yeah, zvakaoma. Hello Patilda live. Hello Tete. Makadi henyu? Tiripo makadiyo. Tiripo, muda kutaura naTapiwa? Handisida kutaura naye zvangu much, but anoziva here identity yababa wake, first name and second name yababa wacho negore ravakazvarwa. Gore ravakazvarwa ndogona kutadza kuziva, asi zita ravo ndoriziva. Zita ati anoziva nesurname, asi gore ravakazvarwa ndo rangatadza kuziva. Arizive. So amai vacho as well anovaziva kuti mama vainzi madetails amama totomaziva. Okay, panhamba idzodzi ndaikumbirawo kuti ndizomboshandawo nemwana ndibatsirane naye nepamakaenda, then I'll try to retrieve. Paakazvarirwa anokuziva kuharare hospital kwacho. Kuharare hospital actually takatowana birth record handiti? Birth record ritoripo, asi kuti aripiwe pakanzi pari kudiwawo munhu ane surname yanhingikini yamama vake. Aiwa, tichaedza kuti tione maauthorities ekumusoro nerequest yacho toenda topiwa. Kana tichinge tapiwa toona kuti tingabatsire sei mwana kuti aregister, nekuti ikodzero yake kuti awane this national document. Iko zvinezvi kune exercise iriko yakanzi munhu wese akavhurirwa kuti atore gwaro rekunge rinotaura kuti mwana wemuZimbabwe nevabereki vacho. Ndisingaziva hapana here kana anabamunini kana ana amainini. Pari zvino hapana wandikuziva. Ndofunga kana manzwa achirondedzera pakaenda baba wacho amai vachizorwara, vakazomboenda naamai vake kumusha kwana baba wacho kwavakanosvika vakadzingwa. Uchiri kukuyeuka here kumusha? Nokuti makafamba sei? Ndichiri mudiki. Wanga uchiri mudiki? Ndicharangarira.
kana vana tete autoziva kuti mazita ndivanani? Kana ya so vanhu vandisina kugara navo ndinobvira ndabhuka. okay, mapanzwe Hello, rako Tete. mapanzwe ranzi Hanzi? hanzi patakaenda kumusha namama pavakazonosvika vakadzingwa hanzi ndani chiri mudika ndichatombozoi nokuti takafamba sei. Because chikuru chamakadzorerwa kunyanya pabirth certificate rinenge rakanyorwa both parents kuti vanonzi ndingi nandingi vari baba vemwana naamai vemwana. Saka kuti birth rizorejiswa kuti mwana uyu awane chitupa vanenge vada kuziva kuti ndewe kwani, maparents ake anonzi ani nani. okay, alright. Zvichida kana baba ava vakazvarwa vaine gore, kana dai aiziva gore, kana even burial order kana death certificate burial order yaamai vake ichinge yawanika, kwakutochitsvaga information kuti baba ava vanonzi vanga vaine munhu kana anga vasina muchato, kwakutochitsvaga information yacho musystem ati panonetsa kana vasingazive gore. Vozvitanjira kuti tikumbire vakuru vekwaMujiki vanokwanisa kuva nediscretion yekuti vatipe gwaro remwana uyu, because it's so sad. It's a right as well as a right as a citizen who is eligible to vote kuti azviyamurawo zvinova zvakusvika pakuti iye akanganisike mukati meupenyu hwake. So would also want to assist mwana uyu. Inini zvangu panhamba dzatakubatai nadzo ndichada kutomuona zvakasimba, tiona kuti tingasvike papi tichikumbirwa kuburikidza kukumbira kuvakuru. Namba dzenyu ndatora baba, maita henyu ndichamupa chabvangu kubatai. Kana imi mukandibata tokwanisa kunge tichishanda tese muriwo a witness. Because chikuru ndechekuti pagwaro raachapiwa rebirth certificate iri rinyorwe baba naamai robatsira kuti vadikawo, because zvicharamba zvichienderera mberi. Vana ava vachazoitawo kana mhuri, kana vaita futi mhuri dzoda kuti dzirejestwe, but hadzikwanisa kuzokwanisa kuita se kurejesta kana dzisina mabirth certificate nema-IDs, zvinova zvinonetsa, because at the age of 23 mwana is entitled a citizen at the age of 16 to have a document. Chakanyanyorwadza paane 23 anenge auda kutokliwa mafingerprint achida kuonekwa here kuti haana kumbobvira akarejesta kumashure here. Saka tichaedza kuti timukumbirire kune vakuru nekumirawo kwatinoita kuti ange achiwana gwaro rake, avewo mwana anokwanisa kuitawo zvaanokwanisa kunge achiita, because apa kana dai mwana uyu anogona kusangana netsaona chaiyo ndizvozvo onzi afira munzira, kuti aende mumochari chaiyo kunotoda chitupa. Apa hapana, apa hapana. Saka mwana uyu toda kuti tidedzi nepatinogona timubatsire. Tichatoona vakuru vacho kana vachizokwanisa kutongonyora kungoti mai vacho vainzi Tilder, tobva tatongoitawo saizvozvo ndizvozvo kurejesta kwakadaro. Kana kuti ivo gogo vacho varipo ivavo takuti vaudza kuti senemu yemwana, kana kuti achatora senemu yemwana, kana kuti hapana baba, like illegitimate child, but vane kodzero yekuti vaclaim kwababa wachona. Ndizvozvo saka panhamba idzodzi dzotibatawo tichazama kuti timupewo rubatsiro rwatichamupawo narwo. Hatikwanisa edu kuti tidisclose mazita edu azvo, but nhamba idzodzo ndaikumbira kuti mozondibatawo ini totaura tese tosangana nemukomana zvichida kana mangwana. Ndizvozvo inyaya yandibata chose, nyaya iri kurwadza indosaka ndati regai mboipawo kune veruzhinji kuti toita sei nemwana uyu. We've known him kubva ne8 years achitambura nemhuri. Imi wacho hazvaigona kuti kana mangwana mazorora pakumba kutiona kuburidza nekutora tongosvitai kuvakuru vachona, vakuru vekwaMuzviti. Aiwa, hapana dambudziko, tinotodzifambira nyaya dzacho, hapana kana problem zvinoita futi. Aiwa, tinotenda Tete, ndo nhamba dzangu idzi, mondibatawo tisangane tibatsire mukomana uyu awane kuita upenyu. Chokwadi, because zvakaoma zvinhu zvacho. Aiwa, hazvina kururama izvi. Anofanira kuti aite mapepa acho. Alright, aiwa, tinongokutendai baba.
namba dzenyu ndatora. Kuchikoro kwaakadzidza ndekupo. Ya kuwaterfalls. Aidzidza kuwaterfalls kwaanga rugara nagogwa. Vanogona kutinyorerawo tsamba hedhi vachona vodhinda kuti mwana waicho kwadi kuti akatanga pana paform 1 kana kuprimary kwaanga ari. Todawo proof yacho yekuti zvechokwadi takambetinayo tsamba yashandi. Tsamba I remember mazuva atamboedza kufambira nyaya yacho takambenge tinayo tsamba but anyway anogona kumukira kunotora tsamba yacho mangwana imwe tsamba. Aiwa ngaaite patinoonana tobva tazviisa kuvakuru vatibatsire. Handiti ka tinotenda Mwari vanotitungamira. Vedu maita basa mufunge maita basa. Aiwa musitende. Aiwa tinotenda maita henyu. Okay, Tapiwa. Zvinenge zvakujeka izvo. Toti zvaita chitupa chawanikwa chii chauri kushuvira kuita muupenyu? Tapedza chikoro chitupa chawanika ndika. Aiwa tongoti izvezvi toti pamwe zvatobuda chitupa chatobuda zvatowanikwa. Uchiruda unyora? Ndichiri kuda kunyora. Form 4. Ya ndonyora form 4. Ndowana kana course yandinoita ndapedza kunyora. Ukangopedza unyora form 4 then otsvaga course. Ya chokwadi. Course yaungada kuita ndechi? Chaunofarira. I know gogo vaigara vachirumidza Tapiwa mwana akanyarara. Mabasa ese pamba anobata hapana chaasingaite. Tapiwa zvese anoita. Iwewe basa raunoti wakagara wega uchiti ini ndofunga ndikakwanisa kudai zvingandiitira zvakanaka. Ini ndaimbofunga kuita course electrician ati. Woda kuita electrician? Wadi. All right. Okay. Tiri kuda kungotenda babava. Tichabva tangobatana navo izvezvi tisati wabuda muno mutotaura navo toona kuti anobatsirika. Alright, iko zvino utaura kuti wakuita basa rekuruka musoro. I remember pamwe pacho uchimbotaura kuti kushanda ndiri kuda asi chiri kunetsa pese pauri kufanira unowana basa panodiwa chitupa. Panenge pachitodiwa chitupa ende hapana anoda kupa munhu basa asina chi asina chitupa. Yeah. Anzi nemwe inini ndikuda hangu kugara naye. Rimwewo basa raungakwanisa kuita besides zvokuruka musoro zvauri kuita izvi chii? Ndingati hapana randingati ndotadza kuita ndi. Chero kurunzwa wawana basa chero anything. Chero. As long as uri kwanisa ku chokwadi. Alright. Pauri kushanda apa. Alright, toti washanda watambira. Uri kutasira kuti mari yaunenge watambira kwakudini? Ini ndatambira. Toti papo wana basa wakutambira mari chaiyo mari zvino. Wobva wazoita sei? Njekutanga antika vaning'ina wangu. Vaning'ina? Hai ndovana vamai vako shemu. Vaning'ina wangu. Ndingati ndivo vana vangu ndingati ndini chekutanga. Yeah. Utione kuvabatsira. Yeah, kundione kuvabatsira. All right. Okay. Right. Regai ngopa mukana 1 or 2 people varida kutaura naTapiwa 0772 162 651. Right, ndaona umwe ari kuti tokuburawo namba dzaTapiwa angaitawo here ecocash. Ecocash andina. Hauna kuregister because hauna chitupa. Alright, pane vari kutaura zvokuda kuita se zvokuda kukubatsira. Saka tichangova panamba dzako iwewe then wozongovaudza kuti vanokwanisa kubatsira hawo. Anditika. Yeah. Ndaona manamba zakati one day yevanhu vari kubvunza nyaya yenhamba yaTapiwa yeecocash. Chitupa hapana saka harakwanisa kuregister. Right, hanzi Tete Tapiwa was staying in Desert, not sure where he's staying now. Would love to assist him about finishing his school once he has his documentation
I'm a teacher at DZ2. And you can use this contact, right? Rekaiti tore contact number, right? Vari kudawo number dzake dzeecocash katapo ana ecocash anokwanisa kuregister because ana chitupa ndopa. I remember pepe waimboshandisa ecocash yamama wako wakazodikona pepe pandishandisa ecocash yamama pane zvakambonetsa pepe ndikataura nempepe dzendikazino ndikanobloka line. Right. Pane vanhu vakamboyonga vari kuda kubatsira akapedzisira kutorerwa mari yese achiri mwana mudiki ndopakatozosvika pakutoblokesa line, then line rablokwa kudaro apa ndira mama pachina, saka zvakabva zvangoperawo zvakadaro. Anokanganisa mwana. Alright, handitete makadi musape tapiwa munhu wese vanhu. Alright, no izvozvo ndo zvatisiri kuita nditya, ndo zvatisiri kutomboita. Anyway, tapiwa ka isusu takungonamata kuti Mwari vatibatsire vatitungamirire. Hopefully ipapapa tichabva tangobata baba watachitaura nawo toona kuti tinobatsirikana sei handitika. Alright, and I know kuzaruka kwezvinhu zvako kuzarukawo kwezvinhu zvevana as well. Kuti kana iwo wawanawo mapepa asi tiri kuda kungotenda zvakanyanyisa gogo Jabangwe. Gogo ava mufunge munhu yokungoti akatambira vana, akatambira tapiwa. Makore ake kufanira kunge achigara ikoko atopfuura but vakangomutambira. Saka tiri kuda kutovatenda zvizhinji. It's unfortunate ndachifunga kuti vachakwanisa kuya panapa nhasi, asi miri haisi kuita zvakanaka. Gogo Jabangwe, please get well soon. Vana vachiri kukudai, nyika ichiri kukudai, imimi taisei kasikai kunaya, kasikai kupora. Tinozwa kuti Mwari vanotitira zvakanaka. I know every year tinomboitawo makambana anongotibatawo Tete Tilder. Tine vanhu vatingadawo kublessa this Christmas, toita sei. Vamwe taingoendesa kwagogo ikoko tichiziva kuti nemhuri yedu inenge iriko pamwe chete nevamwewo vana vasiri vana tapiwa chete, nevamwewo vana vanenge vari ikoko. Saka gogo tiri kuda kuzongoramba tichikutenda. Tapiwa, tinotenda nekuya kwaita. I know you're a man of few words. Funzaini ndotoita kutomupusha kuti ataure, munhu ataura anenge angorizivi zvake. Zvino kusaluni ikoko unenge uchitaurawo here? Saluni une madzimai anenge ane makuhwa akakutaurwa nyaya. Alright, anyway, thank you so much Tapiwa nditika. Aiwa neno ndinotenda Mwari vakuitire zvakanaka. Tinoda kungotenda veAccess Forex vanova ndo vatiunzira kachino chikamu chatinoti isusu zvinoera zvinoshamisa zvinoda kufumurwa. Access Forex tiri kutaura nezvenzira dzekutumira mari. Saka mazuva ano tiri kuti isusu #Zim2 South Africa. Vanhu vari muno muZimbabwe takukwanisa kutumira mari kunyika yekuSouth Africa zvichida uri mubusiness, uda kutumira rana mari, une vana vari kudzidza ikoko, uda kutumira pocket money, uda kubhadhara mahospital bills, chero chii zvacho unokwanisa kutumira mari kunyika yekuSouth Africa nemuripo we8% chete. Kuti munzwe zvizere sunukai kutibata pa0776 302 424. Nxa ufuna ke uthumela ke imali eSouth Africa. Sazi abanye silabantwana abafunda eSouth Africa, abanye ke sikubabhizimusi enxa ufuna uthumela urana, ufuna uthumela umalayicha okuzamela ukuphathela izinto. Uyakwanisa ke ukuthumezela ke imali le through iAccess Forex. Ngoba kulezi nsuku thina sithi #Zim2 South Africa. Lokhu kwenza ke imali oyabufuna ukuyithumezela i8% yakhona iyona ke singathi imali yakhona ochajayo ukuthi uthumele imali. Siyababonga abeAccess Forex ngokusilethela ke leli hlandla. Bakutumira kana kutumirwa begi London zimne jobegi